Dzinonzi takawira shumba yaonza iko zvinezvi tiri along Hillmorton Road February tiri kucoordinate clean up campaign ndakamiririra Sales Golf Club. Chirongwa ichi ndinoda kuti nditende zvikuru mutungamiriri wedu munyika yeZimbabwe, His Excellency vamunangagwa akaparura chirongwa ichi kuti tigare nharaunda dzedu dzakachena kubvira patakatanga kusvika iko zvinezvi tanga tichitevedzera zvikuru asi nekuda kwedenda reCovid-19 chakamhenge chamira asi kubva nezuro nanhasi izuva remazuva ekucherechedza kuchengetedzwa kwenharaunda dzedu dzigara dzakachena kana kucherechedzwa pasi rose. Saka taenderera mberi nechirongwa chedu ichi chekuklina. Zvinoratidza izvo kuti nzvimbo zhinji iko zvinezvi dzine marara kana kuti tsvina yakaisowanda zvikuru. Iko zvinezvi takuenda munguva yekunaya kwemvura kune zvirwere zvinosanganikwa nazvo zvinosanganisa vana kolera, vana typhoid. Saka izvezvi angove kuti munhu wese paunenge uri tibatsirane pachirongwa chekuklina ichi. Zvakare tikuona vamwe vanhu vari kuita mari nezvirongwa izvi vanokwanisa kusegregata kana kuti kupatsanura marara avo achiisa maplastic kwavo, mabhodhoro kwavo. Pane makambani ari kuita recycling vari kutengeserwa zvinhu izvi vanhu vachiitawo mari zvakare. Saka chirongwa chekuchengetedza nharaunda ichi dai charamba chakatekeshera pasi rose kuitira kuti vanhu vagare munzvimbo dzakachena zvakare nguva dzose. Zvakare ndangosimbisa kuti chirongwa ichi nharaunda dzatinogara tichatisiirawo vana vedu takasiyirwa nevabereki vedu. Saka tidzichenese munzira dzekuti patichasiirawo vana vedu vazosara vachiti vana baba vedu kana vabereki vedu vakatichenesera nharaunda naivowo vazodzidza kuchengetedza nharaunda iyi. Saka kwese kwatinenge tiri kunzvimbo dzatinogara kudzimba dzedu kumabasa nekwese kwatingaende ngatirambei tichichengetedza nharaunda dzedu dzigare dzakachena. Ndatenda hangu zvikuru. So ndoda kukurudzira vanhu veruzhinji kuti vasarase marara pese pese since marara achikonzeresa zvinhu zvakawanda like zvirwere. Vana vanozopedzisira vakutamba nemarara then vozopedzisira vakurwara as well. Saka ndoda kukurudzira vanhu veruzhinji kuti munhu wega wega ive responsibility yake kuti asarase marara pese pese. Then ndoda kukumbira also kune vanhu veEMA kuti izvoni vasimbaradze mutemo kuti munhu wese anoonekwa achirasa marara abhadhare a very big fine so that vanhu vasarase marara pese pese. MaZimbabwe namahle ibizwa nguSichelesile Emma Machazi, umsebenzi weSherwood Golf Club. Ngicela senzeni ilizwe lethu libe smart lichene. Bakithi izibi ibhoti sayithatha sifake emabhimu silinda besithi council then bebe babathuthayo. Not ukuhamba silahlela amabhimu yonke indawo idoti siyacela bakithi. Konke izigubhu umbunatha amanzi kuyatshisa lezi nsuku umbunathi drink usekhombini ungajikeli ngewindow. Gcina isigubhu sakho ulahlele ebhimu masuyehlile. Let's keep our country clean. Thank you.